Hi guys, welcome back to our family channel, and if you are still new, please don't forget to subscribe and ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you are a returning subscriber, a shout out to you for coming back to our family channel. And thank you so much guys for your unwavering support. Our channel is growing big. We are now over 27,000 subscribers. Thank you so much. So nyanti na yepana but nasiango ndina kizatika tanimboseke angundega. Let me just go and share zvanda sangana nazvo. Saka ndichangoverenga sezvakanyorwa panyaya yacho. Forgive me guys. Anzi ma advantage ekugara uine chikwereti. Ina ndange ndaziva kuti kuti ndine ma advantage ka. Ndangoziva ma disadvantage kuti ukabatwa uine mari yemunhu anenge ari mawani. Saka panapa ndine ma tips ma advantages ekugara uine chikwereti zvevanhu. Ans number one, you don't relax. E advantage. Uno kero kadi wakangwarira ngwarira uchicheka cheka ma settings kuti hapana ari kunoka padwa here. Saka uno gara chikuri alert. Saka I advantage yekuti you don't relax. Ans number two, it improves your eyesight. Listen to me. Ans it improves your eyesight. Saka unoona kuti zuma munhu achiri pa 3 kilometers kuti yembe yakapekwa yeyelo ende yale diskara saka skara ari kuya saka unogara kuti auto alert eyesight yako nengwa kuona zviri zviri uko zviri kuseruka uchangoona zvinhu zviri pa dhuza apo uri kuona nezvinhu zviri kuseruka saka it's an advantage. And number 3, you think fast kuitira kunyepa. In case mangoita bump into each other wafanira kutogara wakadi wakatogadzirira kuti pepe mari yenyu ndandanayo but mwana wangu akazorwara ndikadai ndikazoenda kuchipatara ndikadai saka hanzi unofanira kugara kuti brain dzako dziri alert kuti usa kuitira pakunyepa pepe kuti usazononoka. Then hanzi number 4, you discover road network, that is my escape routes. Hanzi unenge wakutoziva kamukoto kuti vakauya vakadai iwo unenge wakunobuda nekuseruka so unenge urikunyatsotoziva kuti road network yakamira sei unoshoza tumukoto kuti pavanonoya nekuserika indobva ndanoenda nekuseri pavada unondigarira noko indienda toescapa nechi ne the other way saka hanzi unogara wakadi uchinyatsotoziya tuma road network tripadis so ndozvandandinazvo guys honestly speaking it's good for us to relax our brains guys we have to love we have to relax our brains tisangogara tichitutira education inei nezvinhu zviri serious so ndozvandanga ndasangana nazvo let me know what you think below the comment section guys kuti muri kuvaona seiwo maadvantage ekugara uine chikwereti chemunhu but andoti garai nechikwereti chemunhu indangozvisanganawo nazvo ndikati ndingokuudzai.